Oere, tirikadzi unoenda unotunga. Saka ndokudzinga here kubva munyika mangu. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Chinenge chiri chokwadi. Manje chiteerera ka. Pane chinonzi benefit of doubt. Iwewe wakambopinda nemhosva iyi yakafanana neiyi. Nhasi uno wako ndanzwa ndi wakupinda futi nemhosva yakafanana neiyi. Saka iwewe kureva kuti ndiyo kala yawakufarira. Saka ngatimbonzwa nhau iri kupinda. But $5 yacho unofana kubhadhara. Tipe case number yako. Anditi. Ai wakandindi kuzvinzi. Yo ndosubisa zvokuita. Sisi number yake 41 1024. Right. Plaintiff Mumangari. Look Chineasha. Makore look Chineasha. 67. Mukadzi wacho ari munhu. Nemhosva yekudanana nemudzimai waLuke inovaya ukambopokana ukambowanikwa mameseji ako mufoni ndokubva wazobatwa mubhani. Zvakanaka. Wilberforce. Wasinzwa zvatiri kutaura. Meseji yataurwa apa wainzwisisa. Unobvumirana zvere huku kwete. Luke Chinasha, sinza ukoro rwemujwi. Utini Luke Chinasha. Ini Luke Chinasha. Ndinobvuma chataura chokwadi. Ndinobvuma chataura chokwadi. Choka ndipasina nhema. Chokwadi chaicho pasina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. Wilberforce. Simuzorokora rwemujwi. Ini Wilberforce maromo. Ndinobvuma chataura chokwadi. Choka ndipasina nhema. Mwari vandibatsire. Mukadzi wacho anonza. Anonza ndikwekwete. 5 days. 5 days yakuma. Gara imese. Wilberforce. Sebenzela. Anzo kwamundiona here Kwete. Ndiye mukadzi wakambotongwa naye gore rii. Saka. Bora pera. anzi ndiye here mukadzi wamukamuona. Zvakanaka. Tinofamba mberi. Taura tinzwe. Zitanda. Taura tinzwe Chinasha. Fridays. 5 days. Taura tinzwe Chinasha. Pamusoro changami. 5 days ani. Vatonge dai. Masabu gose vari munhu. Takumbopinda mudare ramambo. Zvinhu zvakaitika musi wa24 ndabva muno mumusha chienda Harare. Ndonga ndakangoita 1 week 7 days to go. Ndiri ikoko ndakazonzwa message ndatumirwa kunzi kuno kumusha kuna kumira musha. Ndakakocha chii. Ndakauya ndauda kutouya. Ndakachika nchimanya kumuka tinoona kuti chii chaitika. Ndikusvika pamba. Ndakatanga kubvunza madzimai angu. Tapinda zvendimembede kurara. Chii chakaitika pano. Madzimai angu akanditi ndipana chaingorwisana nadzingi paRota. Ndikati kurwisana kwii. Akazosvikira kumutorera demo. Ndauya naro pademo racho. Rakatorwa nemwana wangu. Tiri kuno. Ivo. Mwana. Ndakati nini ndivandamusiya mukadzi mwana sandamuona akatora demo. Kwakuseni mwana chibva ndazomuona. Ndikati iwe ndiudzi. Ndikati ndiudzi chii chakaitika. Zvikanzi baba ndakanga chinokubva hangu kumashops. Ndasvikapo panzira kuti ndakukombwa kwenda kumba. Ndakaona torch mubaundi. Ndikati
kuvheneka mubhani ndiani mwana yakabvaenda nenzira yekuseri asiya nzira inonanga straight pamba enda neyekuseri kwebhani kana kuti ava vakanyumwa kana kuti vakaona kuti munhu yamira kuseri kumwe kwacho kurakadonha kubhani kuri open musuwo kusaidi kuno uyu akabhamira ari kuseri umfana wembo vakaramba akamira aone vanhu vari kutobuda mubhani fanele vakachiti tochiga ari muno ndiye achapedza umbo hwangu hwese panashe yakuno mona akabva avheneka akaona amai vake nauyu dzingu vachibuda mubhani. Iwe usazungumza msoro gara pasi hapo. Panashe chinasha. Amna zambiri. Sema yangu darusa zambiri. Wapewa zambiri. Kumbere. Zabaza mfungo bana. Ayi nanga to yana bale dule yeti sikanga somuteze tisunga kusambira so. Yeti yashe. Yeti ruku. Koma Zambia masile yeti. Ayi yeti ndisaka ndati nanda ngomonera ngosanga. Wabatwa siya ndo kutone basi. Fambai nguwa Right. Panashe. Avandiana. Samewa. Ndo kapere. Inabachi kawe. Uruwe chitu. Ngori tu kutoa. Kuna wangu mashdoka. Wale makoni mama. Panashi. Right. Ile tu. Mobuda pan. Bobuda panzo mana. Nawe kutaura pana. Kutaura nawe kubatwa kwa ulu. Na maya. Umkoma nawe atakumona. Asina satukere nya. Asina satukere dumiende kule seri. Asina dumiende kachani. Kachani. Imimi pachese imimi. Kunze ko kuuzwa nokuzu. Munezva makabata were pano. Inini ndasvika kubva kuHarare ndichibvunza kubvona ndati kunze kokuzwa nomumwe mune zvenyere zvamakabata imi zvamunotandira kuzwa izvi ndakazvionera. aiwa vanaiandisi amai mazuva akutaurwa naasina ashaya imimi vakawanikwa kuri mugaundi mukuru ndotuti ini pandai dia pakai pada nanti. Karena tu apa tu cuma sisi. Itu jadi kalau nama dia tu kita sih sudah darah sih sudah darah nama. Kalau indah pai, takatanda chakiti chali choturu mumba mambo ya muya tiri fo muramo wangu anakuya kina yana kuya shaku kuliwa ini sauni. Chirumumba chirutandara. Takunzwa news station. Zapinda dzemene ndopaka vhenekwa ndofunga laiti rongo rakadaita kumba pambuya ipapo tiri mumba andezvotobvunza takazvimi laiti rikuraita kuengerani nguva iyoyo vavheneka mbuya vanobuda tesada kuda kanzi ndopataka pasipi nguva ndopataona munhu wanenge watikaona mhani achidzika achienda kusaiti dzani kuiaaa hatina kubuda ambuya wakangoti ndianiko ndobva zvanzi anenge kuchasi ndozvataurwa ambuya vanguva zvanenge kuchasi asanetsana nomukadzi takatakuvanetsana muvai ndobva tagara mumba hatina kubuda takazobva takutodzoka ndipo takati ambuya mbodzora ibhomberedhirei tizotiva kutaura ndanani ndipo takanzwa bhoisi rekutaura ndikati mambuya bhoisi kutaura nenge onaasikanwa chamutaura chichaitika ndobva tatenga bwasvikomira marodhi vakunetsana uikanataditi ndokupisira mumba iwewe ndokupisira mumba wega chinetsana totonake murako totorerei ndobva tati mambuya uiwena wangu
Kuchiko chikuitika nemunhu wezva vakuramba vachinoda kuti arwekana ichicha ifunga takangoti stepi bakamira pamusuwo nanambuya vangu ndobatateka tinakwenda kurodhwa kune nyaya vakapedzerana vega kuroti ava ndobva vaendawo kumba kwavo panashe ndobva aenda kuita ndobva ndati kunanambuya ngatiauye ina ndichagara zve ndinonzwa mwana kuti chaitika chii ndofunga ndakangosvika kumba ndobva ndangosvika ndikura ndobva ndaenda pabhandi pake ndobva ndamunokera panashe kochiko chaitika wekunetsana nevanhu vanhu vacho vainetsana navo vanonzi anani? Iva baba vamaromo vakanetsana navo. Amaromo vapi? Iva vakagara apa. Ava ndo vainetsana navo ipapo. Ndopa ndakamubvunza kuti maitana sei? Zvakanzi angachivheneke chii kuno kumba kwedu pamwe angachida kuba angachidei kumba kwedu. Ndopa ndati kodzo zvamanetserana izvozvo mozoti mangwana pano pazovhenekwa ndazoona chakati wakuzotaura tsvaga nyaya pasina nyaya. Zvakanzi aiva amai havana nyaya ini ndangobvunza kuti angachivheneke chii. Kuseni akasangana nambuya vai vachichera mvura pabhora akamukira kuseni achienda kwaanoenda ndobva vamubvunza zvakanzi mafanachi koma vaitana sei zvikanzi ndakamhanyisa kuti aivheneke chii kumba kwedu aidei chaida kumba kwedu inini kuseni kwani ndakabva ndamukirawo pasabhuku ndobva ndanoudza sabhuku ndakati asekuru wenyu havako kumba ndonyaya dzaitika nababa venyu vanetsana nemunhu wakanetsana munhu vatorana matemo aita sei ndakapita vasabhuku vakazvanga vasanangudo aiwa vasabhuku vakadai tichazvikatitika munhu zvakamira sei ndobva demorino vaamainaro shoka vakazobhukana vachisvika vakatozvibvunza ndakavasanangurosesaro ndonyaya dzikachivakanavo vakabvunzwa nambuya vacho vakavasanangurirawo nenguva dzakaenda kumba kwavo nenguva dzakaitika nyaya vakasanangurira saka ndinotongira dzakaita Ini wakora kemarin kumana mungkin penyerana kuratu adi cikin zaɓi na wani mara tunki penyerana kuratu na suno ya zoka tsakare ya kubamu itu da ta ci da faide su ke kuri muni ga nyanya alimu kushaka a mutane ko ne biya sabu na kashi guru aku sebenarnya kan tu sisa orang main pakai dah kan nak pakai kaki musuh. Lalu kita aku cakap lagi soal adu tu dia mana dia kunci kita semua. Kau mana ada bisa? Dah bukau lain cakap kau dulu kan sih kan magai coba. Ini dikatakan mai wang waka tora Chikomba ndototi anditiza ndotadini asinganyatsoona chaizvo kuti zvinhu zvababa vangu zvadyiwa asi ndodini ndoti saka ndatyira mukomana anga ari apo uye kutya kwangu hamene kuti kuchabatsira kusvika pari nokuti ndinozviziva mukati merudzi rwedu rwechivanhu izvozvi hazviwanike nhasi zvinowanika mangwana mumwe munhu atsinzina ndikubvisanaika saka ipapo ndepandiri kutya ndikubazeza saka mhanzi wandamuti weshamwari bodindira bokuda handizive zvichaitika asi ndiri kutsanangura ndikuti ndatumwa mari yangu yaenda andowirirana nemukomana webaka ndozonzwawo kuti anoya aine statement ipi panhau ishi asi kana vachinazva vashandisa mwana wavo panhau yavo nomudzimai wavo nouyo vamiri francis zvara kuti ndo vapaika mwana wavo pamhana vapaika mwana kai pamhana achawana zvinomudya saka ndiri kukumbirisa zvikuru vabereki ndiri kukukumbirisai zvikuru kuti panhau dzakaita sedzidzi vana baba nemana amai kana ari mwanasikana ngaarege kuzoya pano achindevanidza baba kana ari mwanakomana ngaarege kuzoya pano achindevanidza ani amai taurirani
Zakana inawi. Nimachikira ndavunduka. Saka ndogona kutaza kutawo. Saka ngaindipire mumoyo. Ndiyaipedze saisise kuna mama. Masira. Nini mwana wangu nyaenda ndakabwitunga. Ndakabwitunga iyo. Kuchiza atina. Mai mchungizi. Pane usi pane mwana. Vandukeza kutaura kuti asikione kuti mwana anokubuda kuti amaenda waona. Waine munhu. Tarwadzi. Nyaya iyoyo kuti tiise mwana apa chimugadzwa kuti akukure ngozi. Manyana machira. Ana yeye. Kana kuti twa zvimwe zvinhu amai vake. Ndazisi taona zvakawanda. But nyaya iyoyi iri kuratidza umboo kuti haisi nyore kuti mwana angataure kuti ndaona amai vangu. Amai vake iri fake. Aiwa nyaro dai mai. Inini ndiri kutaura kandi mabvunzwe. Kutaura noti nyaya ndakamboitonga ndiri. Network ikasecha chaizvo zvipana baba vanototiziva baba. Achina hashaya wakati katozokubvunza kuti ho here inji. Yakubvunze. Ngati motozesa muzhinji iri vana ndavaona. Ndizvo here ana. Mushuke vandikubvunza. Ona nhasi zviri sei? Asi sambo kudedzono. Baita age. Aiwa taura ikipira chete. Ivo here. Unoti pamusoro aiwa. Saka ndataura kuti inini dai pasina kupefa kasitangu. Muri kutendera pambunza nzvimbo ndapakati ndanditi ho here. Aiwa hoye kuti zvikureva kuti muri kugutsikana here kuna baba. Aiwa baba tigere zvakanaka. Ipo. Ndichiona hangu. Saka tisingapedzi nguva. Ndofunga ndataura shumba vataura kare. Ndanga ndabuda panze apa ndichinanga. Ndofunga ndabudira shumba ndavaudza. Ndichinanga. Ndingangoti apa tinenge ndakutarisa kuwakaita marecords inotaura kuti ukafara anotaura kuti ukadzokeredza mhosva kana ukazoonekwa kana kufananidzwa ndiye munhu uya uya apo panenge pasina defense. Iwewe kumba kwauno nekunogara pane mameters akafamba kuenda kunzvimbo yakanga inogara favai achiti kumbundikidza munhu anofanira kusununguka. Iwewe murume zvaari kutaura uyu ichokwadi kuti iwewe unogara pane chinhano chiri kwabva 800 meters nekwanogara 900 ari kutaura chokwadi. Saka kunzi kwauri kufungidzirwa kuti wakawanikirwa uri kwako here kana kuti ndati kwawaibva ndiko kwandiri kuvhunza. Ndiri kuvhunza panguva yaukawanikwa kwaukasangana kwakaitikira terera ka ya choti
andiri kuona pakamira uri kuona kwakagara toti iwewe unogara ava vanogara ndizvo nembudzi dzavo nematanga yavo nemabhani yavo inivo munogara uku nemabhani nembudzi dzenyu nemombe dzenyu apa pane sango nemiti muri varume vaviri vane misha yavo ndizvo akafamba kuonekwa ari panzvimbo yemumwe musha ndiani wangori murodhi handiti yes wangori murodhi handiti zvangori murodhi wakanga uri papi pedyo nemusha wako here kana kuti pedyo nemusha wayako mamitazi mangani komba komba ayasvike 20 meters saka muchivanza saka toti isisu munhu kana pamusha kanzi mbavha iyo handitika kana kuti mombe dzakuma kudanga uyo John patiza paya paonekwa pavasamaki kuti okay pano ndopatizira munhu uyu atida kumuziva munhu wacho handitika munhu uyowo yena after some time munhu uyoyo vaonekwa kuti ipapo vundumu kutanga kumhanya wati ndi John apa panenge pasina kanongedzereko kuti John apa pane zvaari kuita panzvimbo chinotanga kuona nzvimbo inotanga kukuona iwewe waisvika nokuti iwewe rodhi yaunofamba nayo rodhi inombochinja inogara pairi panotsika ipapo panopfurana pamazuva izvo ndopanoyamba uchipfurana haichinjeka zvino iwewe mudare rino wakambopinda iwewe ndikanzwa tsitsi ikati murume vari kumupomera nditi ndikakuchaja mombe kani wakabhadhara sei hausati wabhadhara moso yako yakatika rini? Moso yako yakatika rini? Ko zvino manje nhasi une mukadzi wakari munhu ndiana mai baba now is what I comrade now is chine asha zivo zviye zvichidzivo ezurui ndivisabhuku wemuvanhu ava last time takabata murume uyu rwendo ruu tabata murume uyu ndiwo sabhuku unogara navo vanhu
sei wataura kudaro unhu wako wakamira sei Imbomira ifa vai mambo murumo uyu kubva muchitanga kutora naye anenge achiti ndikumutsura panapa ane urudhi murumo uyu anenge achiti pakotaura kuwe ndichiti uyu onai kudzanai handiti hakusi kufungira ndaedza kupa kana kuti ndapa nhau iri pamberi penyu inhau inorema mhosva yedu yakabatika kare zvokuti imimi ndimi mukadzi wa baba kumba mugerenzwa naye saka kana zvikanzi vatora mukadzi wemunhu imi munofunga munovareverera asi kubvira vakagara amene avandawo meso meso nevamwe vakadzi vemare Pavaitiza. Order. Sei wewe zvi. Wewe chibindu nacho. Chibindu nacho. Ndokuti ava patiri kukurukura apa 1 aunyari. Wakambotongwa mudare rino. Azvireve kuti tinokanganwa tinoonana asi tikazosangana futi newe pakona tinokuyeuka kuti murume uyu ndiwo kumakanga kwaanofurira paunhu netsika inini masabhuku ndiwo meso yangu haangandinyepere sabhuku abva wandabva mukubvunza pamukadzi wako tirikadzi unoenda unotunga oenda unopindira futi vamwe dzimba dzevamwe varume sabhuku ataura ati haugarikane naye pamusana pemabasa yake zvino apa hapana benefit of doubt umbo ulipo tichitarisa chitsividzo chawa kavimbisa kuti uri munhu akanaka asinga tori vakadzi vevamwe muno wakatongwa
wakatongwa Ndatombo zviyofunga. Wakadziwanira wakufunga kuti ndingagona kuchiva inini kwete kwaira ari kuti chii anochiva nehetiero anochiva nehetiero ndiye mukadzi wake abvunzwa kuti kana kuri kuchiva paungachiva akaita sezvikadza handingachiva zvangu nehetiero ariye mukadzi wake saka ndinotazaita chiveni oitaza nemushoro yakasinga chisari ini nada kuti aiwa iwewe chiona vani iwewe hapana kufunga chaiko Kumba vamwe muri kutaura vamwe pane zvinokonzero zvakaendera ikokutaurira. Pamusoro changamire nyaya yechisapetii kupungwana takakubvunza mukomana kuti yeuye yeuni vadanizirana naye asisatanisiaa umbowo watitsvaga vatiratidza kuti uyo ane zvokuita kana ndaikumbira mako pajadhimendi yamuri kuisa utiisiro mbudzi yekutishora kwaari kuita mukomana kake chipiri achitirevera pekutanga mbamo akatinyepera mukomana uyu akapika munhu achataura chokwadi tikatora babava kuita kuti manamba nhasi adzokorora futi anenge akungoita musambo wekutora akadzi kumasambo achangamira atishora muchida andinavo dai vakunda kuuyo muno vaipupurawo semapupuriro ende inini pandakaenda kuna sabhoko ndakatenda ndinotaurawo sabhoko bhaana iseflo ndakatotaura nao ndikati mubhani mune dhaka natinongowa kuti dai vanga vauyawo sabhoko mapinda matarisatsoka dzinooneka ende handina kumuka kuseni chaida takatomukira kuseni kwasabhoko imimi pasamoni panonzuyane pakati dzako dzese aiwa vane mabasa nevaenzi vava navo saka vane mabasa vanga vachioka ndoda kutaura waime nyaya sepa paitika nyaya idzi iyeye mwana wangu wacho mukomana iwo baba wake vakabva vati hazvichaita kuti iwo ugare nemwana wemumba ndobva vamupa mafuta ndobva vamupa mapedzi ndobva vamuputitsa ukatipika wei mukadzi wake ndakamutakura ndini akaremerwa ndakanomisa kuchipatara kuti aende kunobatsirwa akabatsirwa ina handatoziviswawo ndobva azivisa baba wacho ndobva vatakura muroro waine mucheche wakasununguka handisi kutoziva kuti vakamisa kupi kwavakamuchetaasi mamanje hapana pavanoita bp yekuti vanotadza kundiudzai ndinini ndinama yacho kwavakadii kutsvaga mumwe akaendesa kwaawachagadzifanani tozoyanai vachidii chitererai beni nyaya kudhara vanhu vangoteka ninyaya dai vauya pakasi dzangu dzacho dzakukura manyadzomati kufungidze vane uri pamberi pamama ndopandaenda unopinda mubhani manje ana mubridge aiwa akana handite atere ine vanhu vakawanda ndambotaura kuti hatisida kusiya nyaya dzinoovhareka teerai judgment iri kuona mama iwewe apa nhau tiri kuitonga nebusiness yekuti kumashure one uyo sabhuku uyo zviri ari kuchema saka haungarambe uchichemedza vanhu iwewe ndakakutaurira ndikati ukazouya zvakare kuzogara pabhenji apa nenhau yakafanana yakarerekera aiwa iwewe apa ndinokutonga ende sabhuku atsigira kuti iwe wausogarisana nevanhu saka ndokudzinga here kubva munyika mangu ndiri kukubvunza iwe ndokudzinga here kubva mudunhu mangu saka ndogara newe sei
noti ndini ndakaisa sabuni apa iwewoga ndiwo watamutambi woga baba ndakakuti mombe imwe chete ndikatodzoka mumashure kuti auri murombo saka pandikuona kuti uri nhubu mukadzi wako akachibva kuporawo futi kuti wewe chirikadzi unodzichengeta vamwe mabhebhe vanenge vangokufadza saka ukaona munhu achienda kunotsvaga vamwe vakadzi ane mari yakawanda apa unoripa judgment unoripa mombe mbiri kuna Luke Chinyashi ndio Chinyashi dzinokuti urege kufambira usiku kunotarisa nzira dzevanhu mombe mundunhu mangu nekudzokereza chinhu chandikambotsuura mbudzi mbiri pamusoro pazvo 21 days to pay. Ukadzokeredza mhosva yakafanana naiyoyi wadzoka kwezvinonda mubata ketakaba nondiuraya uti anondiuraya hatina chikomba chake unoona apa tingoti zvedu zvamira zvakadaro kwake vanhu tichifamba tichifema unotsvagawo zvake indotsvagawo zvangu. Alright. Iwe Fanny? 5 days. Unoti chi? Iwe unova there? Unenge uchida kugara pamba pane vana vacho asi vamwe varume vachirara navo. Uyo alipo kauya. Ngoti urombo watinawo chete mango dai mari kana padirazi dai vanoona kupataka pinda urombo chete akataipamba. All right. Sekurambana kwenyu endai munozviita kumba kwenyu nenzira yenyu yamunoda. Musazofamba muchiti chakapiwa kodzero namambo yekurambana. Saka murambanai. Katendai munogadzirisana mugari zvakadii zvakanaka. Kana masvika kumbako mafunga zvokurambana murambana ikoko. Tisitozozivo kuti finance akaramba. Handiti zvakanaka izvozvo. Kaunda nekabva ndinogara zvakanaka mandikila mabhadhari